zvikanziende mwana wenyu muroi kurwara kwese kwandanga ndichiita pesa apa ndiye ari kunditumira zvinhu. Inini ndakazonzi munoroya mese amai nemwana muri vaviri, muri varoi mese, ndotogona kusiya ndatokurova izvozvi. Inini murume paakandizoti ndinokuda, akanditi ndinokuda, asi ndine vana vangu vaviri. Handina kuziva kuti mukadzi wakanga ari upi mwana weava. Ndozoita vasikana kava, ndozvavanoita izvokuda kuti unyasomuona iye akarikonzera chii. Kana chirwa tobva tatokuti asi tapedzerana ipapo. Ine matauro ari kuti ayo matauro ndo chaizvoita chii. Vanhu vanga vari kutsika dzeudyari dyari. Amaitipe zvizere panyaya pamusoro ichangamire nemakurukota avo nevakateerera. Muzukuru wangu akauya kumba vaine murume wavo, ndokubva vasvika kumba musi wa28 December uri musi weSaturday. Ndokubva vati amai Emilia vari peri ari mwana wangu akasiyana nemurume wavakugara naye. Ndokubva ndati amai Emilia havapo vabuda. Zvikanzi tanga tichida kutoresa mwana birth. Ndakati kana vauya ndoya ndovaudza. Zvikanzi mwana wenyu ari kupi nemuzukuru wangu. Ndikati mwana wangu haapo abuda. Zvikanzi oraiti kana auya mumuudza kuti ndanga ndichida kumuona. Ari kufamba achiti ndini ndakaparadza imba yake. Saka kana auya mumuudze kuti mwana wangu anonzi Messi Murwira. Mumuudze kuti dai anga ari pano nhasi pane zvanga zvichitoitika. Ndakabva ndati oraiti kana auya ndinomuudza. Zvikanziende mwana wenyu muroi kurwara kwese kwandanga ndichiita pesa apa ndiye ari kunditumira zvinhu. Ndakati oraiti ndazvinzwa zvamati mwana wangu muroi kana auya ndinomuudza kana tozofamba tiri pamwe chete nokuti ini ndinenge ndiripo nokuti ndini ndakabereka mwana. Zvikanzi ndogofamba newe ndiwo wandakabereka newe mwana ndiwo wandakatorerana newe murume here. Ndobva ndando ndiwo wandakatorerana newe murume here wandingafambe newe. Ndokubva vangotaurawo zvavaitaura paya. Ini ndakanyarara handina kukwanisa kutaura navo kana kuti ndivadaire nokuti ndanga ndine vana vakauya paine vana ndo ndanga ndinawo. Ndo nyaya iri kundinetsa mwana mangu da ndiyo nyaya ndauya nayo kuti tienzaniswe. Sorry, ndakomboda kukanganisa. Ndanzwa mai Murwira ndizvo. Mati mimi mwana wenyu ndiye akanzi Muroi. Ini mamuna unzi Muroi. Ini handina kunzi Muroi. Inini ndakazonzi munoroya mese amai nemwana muri vaviri. Muri varoi mese ndotogona kusiya ndatokurova izvozvi. Mamusina kupataura. Ndaisina ndandapasiya chokwadi. Ndakanzi takateeresa sitere. Alright. Ndikuti nyaya chiri kuenda. Yeah, well, fine. Ndachikutsvaga panapa aita zvakanaka asesa wangu asumuka nokuti mwana uyu niki ndateta. Saka he is an interested member. Saka ngaateerere ari kupi ari kukoko. Right. Pamusoro emambo, pamusoro emakurukota ese emambo, pamusoro nevakateerera. Inini panyaya iyi ndisati ndataura vari amai ava handivazive kubva ndiri kumusha ndichikura svika pa19 years ndinadzo. Chandishamisa ndechekuti amai ava vati ndakaenda pamba pavo ndakavatuka ini ndinogara muconcession. Havazive ndava yei? Handivazive. Ndati havazive ndava yei? Handitozive kumusha kwedu kwamaguta kuona kuchiweshe. Iva ndisati ndavaona kusvika nanhasi. Hamusati mavaona? Handisati ndavaona. Asi vamwese unovaziva? Vamwe vekuchiweshe kwedu kwamaguta kuona ndinovaziva. Asi ava hauvaziva? Ava ndivaziva. Asi ikozvezvo wakuziva kuti ndaateta? Ndatova chinzwa izvezvi. Oh, okay, fine. All right, zvakanaka. Yes. Endera zvakumberi. Saka ndada kubvunza ivo vatete vangu vari kuti ndakaenda kumba kwavo ndikavatuka. Ndakaenda kumba kwavo kupi ndichigara muconcession. Kumba kwavo kwacho handikuziva. Pamusoro ichangapi makauya muchibva nekumba kwamwene venyu kwamakarorwa nemurume wenyu muri vaviri.
asi pamanga makutaura izvi mukwasha wangu akasuduruka handina kuzomuona kuti afamba sei. Kutaura chokwadi pamusoro edare hatidi kudyira nguva yedare nokuti kwadoka. Kake chitatu ndichiuya pano ndichifambira nhau iyoyi handingafambire nhau yekunyeba. Vakatouya vari vaviri nemukwasha wangu. Mukwasha akataura nhau yebhethire mwana. Zveshuwa ndakadaira ndakati hongu nduya ndoudza amai vemwana kana vaita sei vauya. Asi muzukuru wangu akabva atanga kutotaura nhau yandatanga kutaura kuti akatanga kutobvunza kuti kubhethire mwana riri kudei kwapa uri kuita sei? ndo pakazopinda nhau mira bhethire mwana riri chii chaita kuti avauye pambapa nyaya bhethi kumba kwenyu imimi handiti ava nemurume wavava uya nemurume wake kawo kaka zvaane murume wake anodei kumba kwenyu kuzotsvaga birth certificate remwana mukwasha waamaya mukuwasha wangu inini angakatora mwana wangu inini usiku. Okay. Pabudisei zve saka ndabvunza upenyu kuniki hukamaka. Pabudisei. Uyu kana achiona mwana wenyu anoti chii? Mwana. Saka atora mwana murume womwana. Chipini chimwe nyaya yake. Sakati mwana uyu sakati ava mai andivasi anosunga ndiani anosunga ndani kune imwe nyaya anosunga murume wacho futi akaita chipini akatora mwana akatora amai kwakuta mudzimai akatora mwana amai ngatora amai atimboenda zvenei saka murume wake uyu anonzi ane murume wake uyu million akaita mwana namai vake aberekwa nava nemwana vakaita vanhu vane vana vaviri. Iwe wangosati waroorwa iwe? Ndandisati. Vakaita vana akatanga kutorwa mwana wenyu imimi ndobva vagarisana nemurume uyu ndobva vaita vana vaviri. Uyu akazoyawo mashuru. Iwe zviziva here kuti murume wako ane mwana kurutivi? Pamusoro mama. Inini murume paakandizoti ndinokuda. Akanditi ndinokuda asi ndine vana vangu vaviri. Handina kuziva kuti mukadzi wakanga ari upi mwana weava. Handina chanembozivawo. Kanoda waziva kuti ava waziva ka. Ava ndaitombovaziva because havachandaita. Havatombovaziva. Ndiwaka maguta kuona. Watoberekwa usati waberekwa. Ndizvo. Saka ndiwa maguta kuona kutanga ku before you. Saka vazive ivava. Whether you like it or not, ndimaguta kuona. Aiwa ndizvo zvana. Very good. Ndaona kuti waita outcast kuti havasi kumaguta kuona zvaya. Maona kukosha kwazvinoita kuti kana vaakunotorana makunoroorana bvunzisisanai. Bvunzisisanai chaizvo munyatso kuti unobva kupi kwakamira kwakadai kwakadai. Unobva kupi kwakamira kwakadai. Munosvika manje pamunoti aikaka pane chi pane ukama apa. Zvino makanopinda mumba maamai. Anobona. Imi mama ningimi atete muri kuti imimi zvakauya uyu kumba achitaura kuti apunza imba yangu ndizvo uyu akava nemurume wake akapopotaka akachiti mwana wenyu imimi apunza chii ari kuti ndini ndakaparadza ari kuti uyu ndiyakaparadza imba yake uyu. Alright. Kuti iwe wakanopinda pane munhu ane imba yake. Okay. Hey. Alright. Nai. Iwe ndizvakataura here? Pamusoro mama. Pari pachokwadi chandiri kutaura. Chandareva kuti amai ava ndivazivi. Ndichitanga nditi kumba kwawo ndazokuziva sei ndisingavazivi.
pamurume uyu ndichitorana naye handiti ndichifambidzana naye ndichisvika pamba pavo vainzi mukadzi wake aenda ane 6 months asisina mukadzi ndo panabva ndasviko pamba pa ndakatosviko ndine mwana wangu womwana pamba nemunhu iye kwete mambo mukwasha wenyu mukwasha wava mukwasha wamaya vakaenda naye kwaambuya vaka achida mabhedhi remwana wake kwete mambo aigatitaurika saka ndipawakazonanga kuti mwana wenyu danga aripo aitaura vana kuyereraira maya vakauya tingatongodyirana nguva pamusoro kudyirwa nguva da mambo vakauya nevarume vavo vari vaviri vakauya muzukuru wangu ndakavatambira zvakanaka ndaitoita makomba ndima yangu imutoze maimuziva here sorry uyu maimuziva here kuti ndati uyu maimuziva here kuti muzukuru wenyu kuziva ndanga ndisingaziva asi ndakazivaziva ndakazoenda kumba kwamweni wacho ndichida vana sezvo vanhu taingofambidzana pane vana ndakaenda vakati zvezviwa ndanga ndisingazvizive ndakati zvamama musingazivawo ndizvozvo ini chakazondirwadza ndechekuzoya kumba vachiita zvavakaita ndo zvakazondirwadza kuti chirudziwaiko kushora pamba vakatiuya ndichitoita makomba ndima yangu yepfumbudza ndakasiya badza ndakavatambira zvakanaka nemukwasha asi pavakanga vakutaura kamukwasha akabva asuduruka handida kuzoona kuti mukwasha afamba nekupi vana vadiki ndo vandanga ndinavo next door yangu yakanga isipoenda kuchechi anokwanisawo kuti anzwe kuti hapana kuitwa noise nokuti ndakanyarara ndakati ndiri munhu mukuru regai ndinyarare vataure vapedze vakataura vakapedza vakabuda vakaita se vakaenda ini ndakauyawo ndakaudzawo baba vemba kuti ndonhau yaitika pano vakambovhundukwawo semunhu womurume ndakavatsitso hana mwana ndakaya ndakamuudza akati aregai timirire kudzoka kwavo zvavati vachadzoka zvisvo havana kudzoka mwana akaita 3 days akabva adzokera kubasa akadzokera futi kubasa akapedza 1 week mwana akadzoka pamba vakazonomurwisa futi vasangana naye kumatakshop vaine murume wavo vari vaviri ati mama musoro wangu kudzimba regai nditotenga mapiritsi akanonoka kudzoka kochiko inini ndanga ndatorwiswa ini ezvimutsipa wangu kuti ndidai ndiri kutotadza saka ndauya kuno mambo kuti tigone kuenzaniswa kuti kana vakaonawo mwana wangu vasamurwise nokuti imba ndeyavo kana vakaonawo inini vasandirwisewo nokuti inini kumba kwamukurungai ndinoenda nokuti vakandipa kuti mvume yekuti amukurungai vana munouya muchitora muchidzosa saka ini ndakutotya zvezviwa ndanga ndisingaende ndakati ndakaenda ndakakuwadziwa zvandanzi ndotogona kusiya ndatokurova izvozvi nokuti ndandangodera kuti ngatifambei tinzwe kuti uroyi hwemwana uyu hwakamirawo sei tiri pamwe chete nemi handinotaura zvenoise zvavakazinge vakutaura ndanga ndangoti ndakati aizviregai ndinyarare ndiri zi ende hapana akazvinzwa nokuti ndakaavoida noise ndakanyarara kuti zi zvesviwo vakabuda vakaenda hapana kuoneka mumwe vakangobudawo vachienda ndakapindawo mumba mangu ndakutoita basa rangu asi zvakandinetsa mupfungwa dzangu ndikati chokwadi here pamba pamba here chokwadi here ukama huripo nyange tangasinganyatsoonana asi ukama huripo takatombozivana pekutanga takatotaurirana takatowirirana kati zvezviwa ndisingazvizivi ndakabva ndangozvinyararawo asi chakazondirwadza ndechekuya kumba vangarambe zvavo vakadii zvavo asi kumba vakatouya nemukwasha vari 2 vakatouya pamba pangu gogoi kuma10 vakauya ndichichera makomba ndima yepfumbudza ndakatosiya badza rangu tazvinzwa izvo munhu akanzi muroyi hamusiri mimi mwana ndakazi muroyi inini pandakati zvamati mwana wangu muroyi kana mazoronga tozofamba tiri pamwe chete tichinzwa kuti uroyi mwana wakamira sei ndopa zvakanzikana newe wamai vacho uri muroyi munotoroya mese nemwana wako muri varoyi mese ndotogona kusiya ndatokurova izvozvi apo ndobva ndakabva ndakati gendinyarare zvesviwo ndakanyarara alright murume wako ari kwere vari kupi vakangobudawo mumba pandakangoya kuno kuti aribva wangobudawo mumba bavaenda hava mumumba hamutomboziva kuti vari kupi handisumboziva zvandotogara ndega uya udari kunogura inini ngechinganikana kana kafana inini keke chitu
uyu akati haachakudere kana kuti akati kude vakangobuda vakangopfeka bhutu dzavo semadzivesena ati pamwe ari kuenda kupi kumashops kubva musi wa5 pandakapedzisa kuya panapa kusvika nanhasi handisati ndavaona aiyo andina pamusere makurukota pamusere manesakati ndombofunza amaya semaongorora ndaite nyaya seshuwa pane hochekoche yakasimba yeukama sechiitiko chakaita ichi muri mupfungwa dzenyu munonatsokuziva here kuti uyu mukadzi uyu kuriva mwana wavavo wavari kutaura munoishuwa here kuti unorowa kuda sei mupfungwa dzenyu kuroya mupfungwa dzangu aiyo pane zuva here ramakambosangana iye nemi muchitaudzana hamutombozivani kumba kwavo hamuna kutombosvika kuri kumba kwavava kwamwene vangu kwavari kutaura ndakaenda kaviri january kusebhopiki january ndakutotora mwana kuti ndiye ndigare naye kukonzesheni achidzidza kupi kukonzesheni mwana wani mwana womurume wangu ini anguita grade 2 kwete mamba handina kubvira ndaenda kana kumba kwavo nyaya ida mukosha wamaya kuti musi wakauya ana amaya haana kuzotukana here nevana amaya vanokutukana pamusoro ichangamire nofunga kuramba chinhu chawakaita chaunonyatsoziva kuti ichi ndakachiita zvakaoma vakauya vari vaviri nemukwasha wangu mukwasha haana kuita sei haana kutuka kana yanyaya munhu anoramba ende haarambidzi kuramba imbotaura tinzwa nhau iripo yataura ndekuti zo murume wacho akaonekwa veamai ava iye pachabvunzwa akanzi vakasvika yekuzonzi akazotaura kuti amai ava inenge yaimoyo asi kana akasvika zvichokwadi murume kumba kwaamai ava yekuzonzi akazotaura kuti anenge akatoitaura kuti ava nekakuda kuvaviga nyaya yavo murume wavo akabatwa ava vakangonzi akasvika chiti kumba kwaamai ava muzoti nyaya yapera vakazvitaura zvakanaka mazvita yes pamusoro changamiri makorokota neneso ndakatereka ndine dambudziko pamusoro pemwana wedu amai ava anonzi vashiwa ava ndo vanonzi matsotsi navo pamusoro pekuti havatauri proper home yavanogara pabhuku pangu pane rumu namba 24 apa vaakutaura rumu 19 ndichazodzoka ndichizotaura kuti ndiri kumashaya zvandiri kuita changamire kana ndavashaya ndikunosunga vabereki vemurume ungandibatsirewepa ndamboedza kutsvaga vanavo panapa tingaswere kuvhiya nyamura watondondo panapa vanhu vakaroorana here ava makanyatsa kuroorana here kana kuti ndezvemahumbwe manje ka ehe tingatemesane musoro panapa nenyaya yechi iwe makanyatsa kuroorana here chaichazi kunyatsoti uyu mukwasha akaenda mumusha mamaguta kuona ntozikanwa kunzi mukwasha uyu anotoombera kana kuti ndezvenyu zvongotamba-tamba muri kokoko kwete mushamida asati muruta ati kwete mushamida asati asvika asati asvika asi murume wako saka murume wako ndosaka akaendazve aneiniwe
ndosaka akaenda. Saka kumashure uko ndiani akanga akakutora? Akantora. Akanga akakuroora ndiani? Andinabvira ndaroorwa. Wanobvira asi une mwana? Ndine mwana neiye. Mwana naiye murume uyu? Asi haazikane kumusha kwako? Haazikane. Iwewe murume wamushaya? Mapurisa arikuziva? Namboenda. Kuvabereki vemurume varikuziva? Ndambovafonera. Ariko she's lying. Zviko zvarikutaura. Ngaite 2 months usingataurira vabereki vemurume wako kuti handichamuona kuti akaenda kuti murume wako. Now, okay. Now, pane zvandiri kuona zvisiri very clear mudare munomu. Zvimwe zvacho zvavari kuvanza hausi kubudisa pachena kuti nyaya idi ipere. Watobva kumba kwakanyatsozvikosha chaizvo kuti ndosvikonzi kana kukoshwa nevangu kuti unosvikoti zvakati uchiramba nyaya iyoyo inobva yashaya musoro wayo kuti ndeipi. But zvandiri kuona ndezvekuti kumusha wako wava wakasvika. Patatombotaura kuti kumba kwamwena wangu uyu ka kwamwene wake asi ndiri kutaura kumba kwavava. Behavior yandiri kuona iwe mauri iweyo ndiye udyari. Now udyari iwo ndiwo unokupa ungwaru hwauri kutaura uhu. Ungwaru hwauri kutaura uhu ndiwo vanhu vaya vanoita udyari kupatora murume asiya apa murume apinda asiya apa azodidi zvichidaro. Ndosaka wakazogona kuita simba. Tsika yako manje iyoyo inenge iri mauri ndokusaka wakazogona kuita simba kuri kuita nashi neava kuenda kumusha kwakoko kunosvika pavari. Tinoda kutonozviona iye wacho uyuyu ndozoita vasikana kava ndozvavanoita izvoda kuti unyatsomuona iye akarikonzera kana chirwa tobva tatokuti asi tapedzerana ipapo. Ine matauro ari kuita iwo matauro ndo chaizvoita vanhu vangati tsika dzeudyari. Saka zvatoda kuita panapa toda kuti unouya nemurume wako iwe. Murume wako anofanira kuuya iwe unosunga murume iwe ouya panapa tonyatsonzwa kuti zviri kunyatsokufamba sei. Pamwe tingapedze kutaura panapa iwe nyaya yegirlfriend neboyfriend. Kana yegirlfriend boyfriend zvinosvika ikoko nokuti ndo basa ravo maboyfriends nemagirlfriends. Mazvinzwa? Muzvinzwa mai? Magirlfriends nemaboyfriends ava. Anonzi nemurume wako? Ramoyo. Anosenzawo? Ane maini yake here kana kuti anongokorokoza chete? Ramoyo wani? Million. Hey. Zvakanaka. Imboenda kunosunga Bramo Million auye kuno pa next court date remusi wa 20.